Kuri sei kwamuri makadini? Aiwa indiri right zvangu. Mumoreso mamarasta vanogara kumadhudhi, vanogara pamusoro pematuzvi, vanoda kutuka inini. Ndakatombovapa mari yangu. Unotongoona kuti munhu kana asina kukwana hana kukwana. Unoona munhu achiti handisi hure iwe uri hure. Woti kune vamwe vanhu vasina kuhura ndowoti ndo mahure. Unotongoona munhu kuti kana dzakashota dzakatoshota. Ungati handisi hure iwe uine mutupo 4. Woti kune vanhu vane mutupo 1 mahure. Unotoona kuti dzakatotamba nepwera. Zvino munosvikepi muchikumbira naye mama rasta muchidonhedzerwa zvimari zvekunhonga? Handikumbireni kukumbira chako kuti naye ndipewo. Ndine birthday rangu kagaisi musi wa12 September, birthday ragogo musalad. Ndakapedzisira kuriita kudhara kuTikTok kuFacebook kuchiri nemasters. Saka ndafunga kuti mungondipemberera. Ungarwadziwe kuti watukwa namama rasta vakatourawo zvavo. Munhu ari kutotambura vedu weMwari zvaanoita kuvhaira nekurarama achipiwa. Uchipiwa uchiti ndiri kunotamba kwaive nemasters. Vanhu vachipiwa masters zvakanyura. Zvino vauya kuTikTok ikoko ndiani anoda kuramba achingopa munhu. Hanzi ndine gemu ndoda kufonera sisi shingishinga anopa munhu wese akutoiswa mahapa make nekuda kwenhamo. Ndingatukane namama rasta here. Vanhu vokutukana navo. Ina handiwani mari nekutuka kagaizi inini zvavanoita ivo. Vanowana mari nekupema nekuti chakati saka hazi munhu wokuti ndingatukane naye. Irombewo zvaro riri kutozvitambudzikira. Unoona achiti hanzi gogo musaradhi hure ndine vana 6 nemurume 1. Iye ane vana 4 nemadhifarendi. Edzi pamusoro yakang'en'ena mabhonzo ese. Kuita kung'en'ena. Unonzwa kuti ndakaroorwa ririni. Rakaruma munhu nzeve. Akaidya kuSouth Africa. Akabva asungwa. Akagara mujeri ndokwakanokokota edzi ikoko Rombe. Hatipindiri zvakadaro izvozvizvo. Ndakaroorwa ndikaita vana vangu 1. Unonzwa achitoti hanzi nhingi hure iwe uri hure. Ng'en'enwa needzi. Kusvika pakutoda kufa uchingorara nevarume. Ogotanga kutuka vanhu vakaroorwa vakaita varume vavo nevazukuru vavo kuti ndimi mahure. Tochiteedza kuti uyai tione vana venyu. Toona imi ndimi mahure. Isi takatoroorwa tikatochemberera pavarume. Ana mama rasta tumarombe tusingagezi tune tichitonhongo kushure. Unoona kashitatanyara. Kashitatanyara hanzi vanhu mahure. Hure ndiwo neutozvitaurira iwo. Hure rakanonga murume kuSouth Africa. Murume akauya kuinda kuSouth Africa kunodzoka nemukondombera. Wakamung'en'ena mabhonzo, kung'en'enwa mabhonzo, kudyiwa. Dai ndirini ndaingokumbira vanhu vazama kukupa chikafu kuti idya chikafu hachichapindi. Amene kuti iko Cape Town kune hedzi yerudziko. Ndiri chef ini. Ndine vana vangu. Nyange vamwe vakapenga ndinosara nevamwe. Vachitondida vachitoti mai nyararai. Nyararai garai mumba menyu. Kwava kuti vaona mama rasta. Tuzino twakadyiwa needzi. Kabhodhi kacho. Mumba macho munogarwa. Muri kusangana nhunzi. Inda. Kukumba. Dzakabviwa nadzo kuCape Town. Oyo sikota unoda kutuka inini. Neklasi neni. Handisiri ndaivavhura mabhurugwe. Anoziva kuti ihure ihure. Ina handina mbohura. Ini ndakaita vana vangu 5. Nazvino ndine vana vangu 4. Saka kana munhu iri hure iwe ukaita mutupa yakasiyana siyana. Hachisi chihure here ichocho. Hachisi chihure. Mutupa wokutanga unonzi mistake. Wohura mumwe mwana wechitatu wechifo. Hure ndiani ini newe une machoice assorted. Chokwadi chinongorwadzaka. Handiti
ngatitaurei chokwadi zvekunzi mutupo hazvina kana basa. Fanika izvozvi hakuisina kana munhu achamboti ndakaroorwa, anongorambwa votongotanga kuita zvavanoda. Saka handinei nazvo, ndiri kutorambira hangu tsoko iyeye mugomo iyeye. Unoda kutukana neni? Bvunzai vana mai Mapunga kuti tinobatwa sei muno, tiri varungu. Dai kuri kuti kari kundituka kari muno kaindibhadhara mamiliyonzi. Muno hamutukwi munhu, hamurohwi munhu, hamudzikisirwe munhu. Vakatoona kuti vanhu vakaremara vanodzikisirwa, handi uri kunzwa? Saka ndo vakabva vaisa pamberi. Muno nyange ukati uri shangwiti yekushanda unoororwa nemabills. Inambofa makainzana nenini? Munotorwadziwa neni? Bvunzai vana mai Mapunga. Tinobatwa zvakanaka, tinoitirwa zvakanaka, tinopuhwa mari. Ndakatogarika, handina basa nekuuyako ndikafa ndoviga kuno. Saka vane vachimama kutaura vaya kungomama kutaura muriko. Handiuiko, vana vangu vandoda ndo vachatouya kuno ndichema. Handisingada vauye. Ngauya kuzondibvunza kuti ye vana venyu kovako chi? Mabills, taxi, zvese isi yedu tinongopuhwa tichichengeta. Mai Mapunga vanotoziva kuti chigogo ichi chinotori nemari dzacho. Imongoya muchingohukura. Izvozvi muno muhotera ndinobhadharirwa, handibhadhari bhiri, handina mota, handidi. Dai ndiine drivers license ndinopuhwa mota yemahara. Nyangwe mukandivenga, nyangwe mukandireva, nyangwe mukagadzira uroyi hwenyu, hakuna kwamunondiona. Hakuna kwamunotombondiona. Ndakakura ndichingori mukati mevaroyi, handina kumbofa, muchangondisiya ndakadaro. Murume wei, varume vachatsvagwa nemurume ndiani? Vese vana mai Mapunga varume vei, murume unomudi chatodai life. Varume wokuti mune muri 10 panguva imwe chete ndo amungasoro ndudze kuti nai kutsvaga murume wei murume wacho. Indakatoroorwa ndikaita vana vangu vakakwana. Zvezvakawanda handinei nazvezvo. Vana venyu, vana vangu vadii? Akudzai kuti ndikauya palive pano ndinoida kuzobvunzwa nezvavana vangu ndiani? Ndiri right? Anenge ari hure anotozviziva kuti ega ihure. Ingaina ndambohure wana, asi vana vacho ndakasara nichingovachengeta ndega. Saka zvakangofanana nemurume neasina. Nyange ukaroorwa nemurume ukagarika ukadii, pamwe unotozopedzisira marambana. Kana munhu uri hure unotozviziva wega kuti uri hure. Wega unotoziva kuti apa ndakahura. Nyange wakaroorwa ukachata, ukarambana nemurume wako, ukazoroorwazve, obva ukandoo mahure iwayo. Isusu takaroorwa ka1 tikarambana nemurume wedu tatogumaura. But handina permission yekufamba nchiti vamwe vanhu mahure. Unoona zihure riri kutohura sana mamarasta, ndio rine richitoti vanhu mahure iro riro zihure. Vanhu kutadza kutsvaka mari. Iye keti yewa munoti haiti ibenzi, ndinototi anoita. Akatondigonera, akasvikondiisa munyika yakanaka, ndikagara zvakanaka, ndakazorora. Izvo zvikuru kunaya ndiri mumba. Mari yangu Friday upinda mai Mapunga. Chikafu chese chiripo. Imba ndakamboenda kunoona yanga iri yekusheya. Ndikati haiwa kusheya bodo ndine vazukuru. Ende unobvumidzwa kuti izvo handisi kuzvida. Saka iva vane vachirwadziwa, hanzi murifugee. Murifugee, imi muri muSouth, indai kurifugee munopuhwa imba yemahara, kana kuZimbabwe pihwa dzimba dzemahara kumarifugee. Unotaura zvinhu zvaunenge usingazivi zvekumhura. Ndingataure zvangu chiisha ndoutaura. Mwana wangu akatondiitira zvakanaka. Zvezvimwe zvakawanda hatinei nazvo. Vamwe vanotaurisa vane vachitaura nyaya dzekunyeba. Vakazodii vakandinei navo ini. Akumushya kwamai vangu vakati nyararai kuti zi. Musambodaira vanopenga siyai vapenge. Nhai ndosoro tumwa nevanhu kunzi muvenge. Nyangwe akadhakwa akatora zvaanotora, handinei nazvo. Soro mwe achigona kuchengeta vana vake. Ina handizi muningirikiri, ndiri mugovernment, ndinoitirwa zvese negovernment. Saka ine handinei nazvo zvese zvamunei muchitaura izvo. Anenge asvotwa naye ngaangoningirikira. Anenge asvotwa naye ngaangomubloka arege kuona zvaanoita. Kwete kuuya muchindudza, handinei nazvo izvo. Handitombozvitsvagi. Ndingatadzise kuda mwana wangu navanhu paFacebook. Facebook haichisina mari, kungochengetedza mapeji edu.
nhai kurwisanisa. Ndiani akatora mai vake akanovaisa muSouth Africa indaika kuSouth Africa kwamuri ikoko muinde munosika refugee iyoyo yandinayo mugopuwa imba mugopuwa hoteri yekugara. Siyanai naKeti, mutukirei zvaanenge akutadzirai nezvangu siyai yakadaro. Munhu haanganaki zvese. Zvevamwe ava handinei navo vanotaurisawo. Vekumusha kwamai vangu vakati nyarara muzukuru usadaire. Munhu anozvimirira nemhosva yake. Handina chandinotambudzika ini. Vane mapepa vanorwadziwa nemabhiri nemota nezvimwe zvese izvi. Ini hazvina chinondirwadza. Nyange ndikapiwa 100 euro kungosungirira. Iwe mai vako ngavaendewo muSouth Africa. Munovaitirawo refugee status. Mopuwawo imba mai venyu mogara. Pane vamwe vanonzi mairopa vanorima. Saka vauya nacho ndomva ndatenga. Saka ndati hanzvadzi yako Sedhotonya azouya achitora kana apedza basa ati achauya. Vanotengesa makore ega ega. Saka ndatotenga she20. Ndobva ndati hanzvadzi yako Sekuru Bernard second born yangu auya achitora. Kana muroora abika vozondipa. Vachatochitora nhasi vochibika nhasi. Ndo chandandanotora. Mazano hanchanyanyi kudya mai mutomba. Mai maponga ndinongonwawo tea, ndonwa mapiritsi ndogara kuitira kuti ndisanyanya kuita zimuviri. Unoona munhu achibudira chihururu kubudira social media. Kana ona yakubhowa ibvaka. Kana ichiri kukunakidza gara. Eni makaona ndakaregera zvekuvhura kunoko. Ndakaona kuti ndiri kuzvitadza, ndigoni kutukana nevanhu. Ndikazvisiya. Tingateedzera vana mama rasta vana mufa ndichimuka. Kuti vanogona kufa. Hanzi ndiri kuda kuita ngirikiri, ndiri kuda kuita game ndichafonera ana Sisi Shingi. Ndati nhamu zvainoita. Kuhodha zvinhu uchibika uchitengesa. Kumirira kuti ndichazopiwa magift ekuTikTok. Musi uno ndakapiwa 10,000 magift. Ndikaona 47 US. Ukarima ukatengesa zvinhu zvako magwinya ako. Isi tiri kuZimbabwe taiti tisingatambudzikisi. Taitengesa kana nyemba kana chii. Ndofunga inenge iri muguri muhombe. Kuno kutumakoni tuya tweKenya tunoitwa 10 euro turi 20. Saka ndatenga 20 euro turi 40. Saka ndopa hanzvadzi yako yobika. Vanhu vachiuya, muri kutambudzika. Ini ndinonganzi ndiri kutambudzika ini. Nyange mukataura makakwira pamusoro pemakomo. Handizvitsvage handinei nazvo. Nyange mukati vakazotukwa naKeti handinei nazvo izvo. Kana iri mhosva anozongomirira mhosva yake. Ndo zvandingatotadzire mari yangu ichipinda hayo every Friday yakagadzirwa naKeti wacho. Mai maponga. Ndosorutaura zvekuti adhakwa akandituka ari kumba kwake. Ndinei nazvo. Handinei nazvo. Ukatuka mubereki unongoita munyama wega. Handisiri ini ndinomuti ndiripe. Handitomborina basa nazoziva zvekuti hama vekumusha kwamai yangu vakandifonera vakati nyarara anenge akatodhakwawo zvake. Inga akazvitaura kuti ndiye ndakapetwa nemabills. Ina handimboti kana kuti ndiripe handinei nazvo. Because mari yake akandigadzirira ndiri kutambira yakatowanda. Anozondiripa nehameno kana achinoripa hanzvadzi dzangu. Ini ndiye nditori nayo yake yakawanda yandiri kutora.
zvine basa revamwe mairingoni vekukuwadzana uko vairohwa nemwana wavo aipenga onotorerwa mapurisa vodzoswa vadzoswa vouya votanga kuti voti gai ndimutore ndinomubikira saka ndo zvakanzi kanyoka uraye zvirimi handina basa nazvo handidairi ndodairei kutiktok kazhinji handisi kuenda mai mapunga sekuru vai havasati vavigwa ungadaire marombi ungadaire mamarasta ekuti vanogona kufuma vakaoma mapiritsi vanhu vari kungoamwa iye haabvumi ndofunga kugara mujeri kwaakaita akadhifota akagara nguva asingaanwi vanhu vazhinji vari kuamwa vachitofita iko hakaiti kagoti nharo kungotuka vanhu vese vese handidairini mama rasta ndinombodaira ndakanzwawo uyu evidence chiri achidzova nekukuzimunhu rinoti paragara rinotiza neni mai mapunga ini ndina akaundi yemari yaketi yandiinayo saka ndine basa rine varoye pafacebook ndinozvidyira muzukuru wangu unoti ndinosorodaira kuva pacontent kungoti gogo musaradhi vese inoti ndingi vanondiitei munondionepi dei zvichinzi kana watuka kufacebook mari yako haichapindi maakaundi komaodiko kuvaudza naye mai mapunga vane vachorwadziwa nelife iyo iyi toraiwo vana mai venyu tsvagaiwo makona mupinde nyange mukasoro mutuka muchita akazoti kete akatoita good job kuna mai vake zveaya marombo anohukura ayo anenge ari kusaidhi vachihukura zvekumama handabasa nawe ndingapindure marombe iwaya nhaye mai mapunga imi ndimunotoziva kuti kete akaita great job viya zvekunzi anorifa ngozi hameno vanee vachimuripisa ko mari yake yese yandiri kungowanai munhu anganake zvese zvese here nhai vedu wei vekumusha kwamai yangu akati nyararai chete imi chinyararai zvinowanikwa mulaife vanhu vanee vachitorwadziwa nelaife yenyu votsvaga dzimishonga dzavanenge vachipfungaidzira asi vakuru vakare vakati hanzi chisingaperi chinodii chinoshura nganzwa kamukokonyarwa kakadaro kamutsunyarinya uye munhu haanaki zvese akatotadza saka ndomudii inga ari kutaura kuti sori mama ndicharipa hangu mari dzake idzodzo dzandee ndichipiwa hanzi munoba mawigi kusaruni ndinombobvumirwa naye mai mapunga unobvumirwa kuita rimwe bhizinesi kana uchipiwa mari handibvumirwe kuita rimwe bhizinesi ndikatongoita bhizinesi mari inomiswa zvino madhodha aya ana mama rasta hanzi munoba mawigi api achapfeka wigi ndiye ndopfeka wigi nchiendepi musikana mukuru akandipa mawigi 15 ndine mawigi akawandisa hanzi meye mchida mawigi ndowadii ndichiindepi handindi kubhawa ndinongogara mumba mari yangu yopinda nesande vana mai mapunga mozviziva imimi akagona nyangwe akatadza akandituka zvinowanikwa angagone zvese zvese agowo mwari here haasi mwari nyangwe vanoda kunomuripisawo kumusha kwangu mari yake ari kungoripawo neevhry friday ari kungoripa mai mapunga
every Friday ari kungoripa. Ndinoenda gomuro here ndinosungirira mwana akadaro? Kune mastress mai maponga munozviziva. Akataura wana akati ndienda topetwawo nemabills masaruni 3 nevanhu havazviziye vanozviziye here ava vanhu havazviziye. Ndimbotsamwini mai maponga, ndimutsamwirini. Ndomutsamwira chaatadza chiya nehadhakwawo. Zvine basa rei? Ndigosvika pakuti handichadi mwana wangu ndaa yekuti vanhu vekufacebook vati hanzi wazodii, anenge adhakwawo. Inguva yakewo. Munoziva imi mai maponga kuti kune madepression. Ini sometimes ndotombokanganwa. Inga paya ndakati ndakasenderwa message yekunzi riyo nharwa mubhazi akazvimba musoro. Ndikabuda negauni rakavhurika zipi yakainda mbiri, hanzi vanopenga vaburitsa hembe. Kuno uku vanhu unotoenda kubichi wakapfeka kabhurugwe kaunoda, but mazimba iwaya mahura anoti ane yakapfeka mazihembe ndo vanotanga kukoshesa dzimwe. Ina handirarami neFacebook ini. PaFacebook kuya kuzotandara nekubvisa mastress. Izvozvo handarara ndega, ndaswera ndega, ndiri ndega mwedzi wese. Nonoti hanzi makazoba mawigi musaruni, wigi dzandodii dzakazara muno. Mawigi handina wanotosvika ku50. Ndakatoachengetera sisi vangu vaya vari kumusha kuti vanopota vachisungisa havo dhuku vari kumusha. Ndinoindepi naimi? Mari inouya maakaunti. Chikafu chiri pano, nyangwe ndikada kuodha zvandiri kuda zvinongouya pano. Iwe mai vako kombi chaiyo havatoizivi. Fanike mama ratsa vanongomirira iko kuti ndipeiwo zvakati. Mwana wangu akati mai musapinde nemoyo zvepaFacebook. Tinofuma tokumbirana ruregerero zvatopera. Saka ndingasorotedza zvevanhu vane vachitsvaga mari dzavo paFacebook, vane vaida kutowedzera mabhiri avo. Ndovengeswa vana vangu. Nyangwe ndikapuwa imba ndogara ndiri ndega. Handibvumidzwa kugara neumwe munhu. Munin'ina wangu ari kutogarawo ega zvino ane munin'ina wake. Aiwa handiri right zvangu. BP ndo yanga yambokura. Ndezvekuti munhu akataura, munhu hauzoregiwo kufunga. Kwete kuti ngarambe ndakatotsamwa zvangu kuti ngasungirire mwana wangu wekuti nyangwe kuri kunzi kuripa mhosva. Handina kunge ndazviziva kuti kunobhadharwa mari dzemadisability kuZimbabwe, handambobvira ndaiona. Asi iye akaziva kuti ndina mai vangu vakatambura nesu vachitichengeta, akanditora hakuzi kuda kwake. Rudo rwanga anarwo hakuzi kuda kwangu. Ndakatomuti ndiri kudzokera, akati mai muri kudzokera. Ndomva anondisira madays 6 months. Akati nekurwara kwamuri kuita uko hamudzokeri. Saka munhu angagone zvese. Ndiani angataure kuti mulife yefamily yake ane achingogona zvese? Hakuna munhu anogona zvese. Never. Chero ticha chaiye unonzwa tonzi azokanganisa arepa munhu, mwana wechikoro. Ndiye satani iye. Saka inini handimbofungirwa nemunhu. Kana paine vanozoti vanomuripisawo hameno, ina handina basa nazvo. Because mari yake ndagara ndiri kutongoidya yakawanda. Zvivavo vanotuka vachida kupuwa mari dzangu handichakupi. Nyangwe mukabova sei, nyangwe mukataura zvekunyepa, munozotaura zvekunyepa kuti vakarova mari mai vavo maona kuti handichakupi mari yangu. Mari ndo isisatombobudi. Yekumusha kwamai yangu vakati musambovape, handivapi. Inini handina basa yekusvika kuZimbabwe, handiwiko. Ndatokuno ndinongouya zvekushanya nchidzoka. Saka vaya vane vachimira kuti uyai kumusha, ndinouya kumusha kunani, mai vangu vakafa, baba vangu vakafa. Kana nchiuya nchisvikoona sisi vangu ndongoya nchivaona nchidzoka. Asi ndatowe kuno zvachose. Saka vaya vakamirirana tinhaidzirwe, kana ini ndini ndisingatombozvitsvagi zvangu, kana handizvitsvagi ndina basa nazve. Ungaite zvekusorotedzera vanhu, tedzera benzi rimwe rine richituka mai, iro ndakarichengeta ndikaripa mari zvinozikanwa nenyika yese. Facebook yese inoriziya, roona kuti ranyimwa raakumama kutaura. Hapana munhu unombowirirana naye usanyebe. Vese vari padhuze newe havatotauri newe. Asi unoda kunyeba, kuda kuzvinatsa. Toda kuona kuti ukaita problem vanhu paFacebook vanokupa here. Wakapiwa mari kudhara ukatadza kuichengesa. Ini ndiri kupiwa yangu handisi kumboitambisa, nditori nayo. Mukadzi uyu anodya vedu we mai we. Ndikaita appetite yakadai guys.
vanhu vasingadi kuona zvakanaka. Ndatizira kutiktok vakuteera, vateera kutiktok kuya, vateera. Ko muri kudei? Hapana. Ndadzoka kuno kufacebook vateera. Munhu ngadairi mama rasta munhu here uya, mhuka yakadaro. Vana vacho uya anga ari murodhi uya, varipo vaya ungati vana. Umusoro nditukire vazukuru vangu, zvakazodai. Uya mwana uya anorarama life yakaoma yakanaka, mwana unenge uchituka uya. Iwo ukauya nevako vanongomuka vachienda kuchikoro vasina kugeza. Kana tokudaira kuti hanzi vanhu vanotivenga, iwe wega pamwe pako zvotonzi mahura ari kuda kuhoreswa mari, iwe ndo unototanga kuinda nekuti ndiwe hure iwe mama rasta. Kuri kuno kutori nemari yako nevana vako vaukahura ivava. Zvino kwauri ikoko hakuna mari, itorarama nekutukana ikoko kwaunoda ikoko. Kuna kutiri varungu, nyange ukada chikafu chako, Cynthia uri sei? Tariro uri sei? Unongo odha woigirwa panze apo wototora. Vanhu vane madepression, mastress, kuno kune chando, vaneta nebasa. Kuno kunogona kuita mabasa akawanda, ukabva pane rimwe uchiinda pane rimwe, asi unoneta. Ende zvakuti izvezvi vanhu vacho vari kumusha, ukada kuti uvakise uri kuno vanokubira. Saka zvichengetere mari yako uzonotenga wega waenda. Amanda uri sei? Amanda vanhu vasingafungi life. Zanile uri sei? Nyamiti muri sei? Ndiri haiti zvangu. Ndatiregai ndimbotandara ndimboti kupeji kwangu ng'ini asawira. Ndatiregai timboti ng'ini nekupeji, tirege kukanganwa peji redu. Kuri sei kwamuri? Tariro, you are growing gogo. Tipeiwo. Uya kunotingodyaka. Maringozi akupera, yakapera. Ndio anga andivhiringidza kumeso. Indiri right asi kuno kwatibikira Nyamiti. Kuno kwatibikira nekunaya. Kuraya kuti chando chinenge chakuda kudi chakutanga kwaita makore, nekunaya kwakatanga kunaya nezuro. Cynthia auya here? Musakanganwe Cynthia. Cynthia ndinamuona. Blessing uri sei zvako? Ganchimhoresa vanhu vangu. Danda kusededza ringi raiti padhuze nomva ratsvedza. Ndagadzirisa. Kuno kwakatoningirikira. Ndandidai uone panze. Ona panze apo. Tiri padhuze nehiru Nyamiti, kwakatoti tiba, kwakatibikira. Asi mumba hamo muri kupisa, mune kachando. Isu sezvo tatine zvimaronda zviya zvinotokurumidza kudaira chando nekuda kwekuti zvinhu zvakuita kunge operation, asi hakusati kwanyatsotonhora zvekuti tingati chando. Kwakutotanga kunaya. Handizi kuti chikoro chiri kuvhurwa rini. Mwana akuda kudzoka kuchikoro kamafara apera. Kuno kune kachando. Mawindo ndakavhura zvangu, asi kune kachando. Nekuda kweutenda hwedu ihwu tinokurumidza kuchinzwa chando. Ona ndandajaira kuTikTok ndakuda kutoti chitepa ine kushare. Ndanchikuratidza ipanze kune rimwe.
ndandikuratidzai panze ndakatogara zvangu ndangonwa tii asawira izvino handisina appetite iya ndangonwa tii kumasikati ndanwa tii kuma211 asati ndadya ndazogadzirira kudya manheru ndogona kutorawo kana orange kana chii mazuva ano aiwa ndiri right zvangu zvinhu zvese zviri right ndamirira kudzokera kuinjekisheni iya musi wa2 zvakaoma iya inorwadza zvekuti injekisheni iya ukaibayiwa unombonzwa mwoyo kuti hwitu ish izvozvi ndakutotanga kutya musi wa2 na11 ndaimbori nezamu raindirwadza iri saka iroro ndo rinoti kana kuine chando ndotoda kupfeka zvinodziya tokozani mukunje uri sei muzukuru wangu anyamiti asawira ndakumhoresai ndamirira jekiseni riyasawira jekiseni iroro asi charakanakira rinonorapa zvinhu zvese rakatononyaradza zvezamu iroro saka vakati hanzi kana raakupera mwiri asi tsoka yavaindibayira haiwa yakatonyarara zvachose ndakaona serinorapa zveseni zvirwere zvaunenge uinazvo nekuti pandakaribayiwa rakamborwadza richibuilda nekuti ranga richibuda ropa vanonobaya mutsinga chaimo nomva razopora nomva zvese zvapora asi raakunopera after 4 weeks vakati rinoita 8 weeks after 4 weeks ndakatanga kunzwa kapaini nekure kure saka iye zvino musi wa2 September ndoenda svitsa 8 weeks ndoenda ndonobayiwa rimwe futi asi rinorwadza kurwadza rinorwadza guys hatidi kunyeperana rinorwadza zvekuti but haubvumirwe kuregedza kuenda ndotoendazve pandakaenda last time ndaendisingazvizivi kuti rinorwadza kudai iye zvino kana waakuziya kurwadza kwacho makadii henyu mama makadii kosoko aiwa ndiri right zvangu mama ndiri right hanzi namai mapunga musadaira ndingadaire mboko ukuona ndotokudayira ndoenda kutodoma ngirikiri ndoenda kutodoma followers hakuna munhu anoti iwe uri kuepweti wotukana nemunhu ari kueurope une uchitopenga wega handidairini handitombodairi kana ndotozvigarira zvangu ndakanyarara ndozvigarira ndakanyarara kuti kana kwikoko kwedu kuzimbabwe chaiko hakuna zvakadaro chero musouth africa mauri enda kurefugee unaipiwa imba yacho vanenge vachiti muri kurefugee enda unaipiwa blessing matop uri sei zvako ndangoti ndingotandarawo sepeji hauzorambi wakangoti zizi unoita uchinoridi uchinoitawo uchinoti hai uchidzokawo zvako but kutiktok kwacho mazuva ano handisi kuenda kune sekuru vangu vakashaya kuuk uko asi tovavigwa havasati vavigwa saka une uchingoona kuti haunganyanyi kuenda kunofara vanhu vekutiktok nevekufacebook vane muedzoka haunganyanyi kunofara nevanhu iwe sekuru vasati vavigwa pachivanhu chedu techinzi mushamutema tete wegirls mama wangu I love you spiwe ndiri right zvangu spiwe makadiwo zvenyimi isitiri right zvedu ine chingonzi boost your life ndodiko handizodi kubata zvimwe ndienda kutya ndienda kutya kuti unozobaya zvimwe ndofara zvangu guys tinofara Tony Scott uri sei Tony ndiri bho hangu musukuru ndiri right vari sei vana vari right zvavo vamwe vese vari right kuno tiri right ndiri right mazuva ano zvese zviri right ndiri bho zvangu
ini munhu ukada kundivhurikira ndokuvhurikirawo unondivhurikira uri wakadya mari yangu ndakambodya yako kuri sei kudublin tony kuri kunaya here kudublin eva mosandati uri sei gogo musarati vari raiti zvavo tinotenda umhorisana maiscoti indiri raiti zvangu kachando katanga kunoku hameno kudublin kuti kuri sei kuno kachando katanga katotanga asi haiwa zvirina nazvo ngoti tinei tiri vatenda kakutonhorera kakanaka kune kakutonhorera kakanaka ndangoti ndiuye timboti nginini zvedu tichitandara hotspot kuti ndivenge vana nekudo kunzi zvazodi zvasa ndinazvo zvese izvozvo anenge achida kuvenga ngaavenge vake nandiudzirwi zvekuita nemunhu $330 something ndichazotanga zvangu vatovhaira uchituka vanhu kuti ndaacerebrate anichazofonera anani unotoona kuti vamwe vanhu marema ukagivitwa 1 day wakutoti yampinge yako upenga iwe one munhu
chane achitaura tushaya madhodhi kunhuhwa kunge akagara pamusoro pema anenge akagara pamusoro petsvina nhunzi gara pamusoro penhunzi haagezi usvikuda kutaura nevanhu vanogeza taura nevanhu vanogeza chii uri gudo ukaona ndisikakudayiri wototi unorema ndaitoda kusitutya zvangu kutosemeswa newe uda kuzotanga kugeza na4 ndoenda kunogeza zvangu munhu unoda kugara achingopiwa mari nevamwe rakapiwa mwoyo weuroyi wekuongorora mari dzevanhu kuti ndipe zvino handipi nyange ukachema nyange ukapindwa nenhamo yakaita sei handina wandinopa vekumusha kwama yangu ndivo vakati newe unazvo maziso anenge akatwinyiwa nepinjisi tarirai mazitsoka muni mambishi ndosaka vairohwa tutako narasta ndoda kuzogeza zvangu na4 mai maponga ndangoti nditandare zvangu ndobva ndodi ndoda kutanga kugeza na4 eva musa ndaturise Virginia Nyambuya ngokomsaradhi vari right handidayiri mai maponga ini ndodayira chi ungadayiri mama rasta munhu here guvawo zvaro iri handidayiri guva ini ndotodemba kuti denda handinana mai vangu ndichitochengeta mai vangu ngateedzere zvembwa idzodzo yes tinasha urisei tanasha urisei kwauri ndanda kutoda kuinda usati wandiona wanonoka kundionaka ndiri right mazuva ano ndiri bho zvangu kuno kwedu mazuva ano kwakutotanga chando kanimboona kuti pana
tatenda regai ndichigadzirira kugesa. Ko tingadiko maringosi anga azara kumeso aya, saka akapera ndakaregedza kuzora zvandaizora zviya.